Chivhayo, Chivhayo, kubudikidza nemidziyo wamakandipa midziyo yakwa ndiri kupa kutenda kudusa zvinoda chayo regai pamberi penyu ndega ndichanzwa nekuti ndiri kuzonzwa kutaura nepasiripo ndonzva Bona havatendi aiwa ndiri kutenda zviri pakati pemwoyo wangu ndinopa kutenda kwamuri chaizvo chaizvo. Asi teori yacho regai nditaure ndikomekete maererano nenyaya yebhenzi. Nyaya yebhenzi anga ari mashoko ekuti since ndiri purezidendi wemayouth ndikati taakuda kuenda kuindependence tomboenda wakatiine bhenzi kuratidza uchiremererawo ini sababa Bona akapurezidendi wemayouth. Kubva ipapo ndo pakatanga ndoziva vamwe ivo pasocial media vane matauriro asina kunaka, vanenge vakuinge vakunyomba kana kushoropodza sandizvo maizvi ndazviramba. Asi nezvino ndakazoona tsamba yamakakanda pasocial media muchiti purezidendi zvichibvira dai makumbira mari ndakumakira state house location kana zvirizvo aizvo ndozvitenda kana iripo mari yacho iyoyo tengai state house yacho location ikoko nekuti ayo tinotenda basa rese tinorikudza naizvozvo aiwa tatenda. Asante sana. I thank you.